Chokwa. Tachungudzwa nemwana uyu unoitwa Maxwell. Nhau dzake anodzitanga tiri panhamo kana kusvika ungana family topanotanga nhau dzake. Pekutanga akataura achiti ndikadya mwana wamukoma handisipo ndikaudziwa. Ndikafonera baba vake kuti mukoma honai kana idzi tozvatara mwana hapana zvakaita baba vacho. Ndikati mwana it's okay. Kechipiri taenda kunhamo dzemwana wamukoma akauya nebhodhi iyeyu nababa vake. Uyu isitati kumbana namukoma wangu akasvika mumba achipokota atakaporwa bhodhi achiti mwana uyu hawigike panapa kusvikira mataura kuti mwana uyu afa sei. Akati iwe sango ndiwe wabaya mwana uyu pamwe na Charles Sand une mushonga utsvera. Charles Sand ane mushonga okutinha mombe, ane maoko emwana yaanayo okutinha mombe. Mushure mukudaro akabva ati andirowa kuti ngandise kudhoo tiri pakati pokugadzira bhokisi kuti nyatsokugara. Ndabva ndadonha pasi iye akabva adonhera pabhokisi. Saka vanhu ndobva vauya kuzotibata. Waakabata ndobva amurowa futi nanhasi ziso rakatozvimba. Saka ndoda kuti mukomana anditaurire kuti nhau dzake dzokuti ini ndiri muroyi handizivi kuti akudziwana papi nekundiva kwaakandida. Ari pakati ya Babi, mnyingine wangu. Huyu mwana wako wewe? Mwana wangu. Mwana wa mnyingine wangu. Mnina wakacha? Wewe? Ndio. Na huyu katika mswa 17. Hadi hivi. Unafikiri ukichoka ile mtu bado anataka. Sorry Tuna wote alikuwa mambo kucharo. Andina kunanga munhu kuti iwe uri muroyi. Asi wakatukana kucharo. Ndakataura kuti vedzinza tarise mufiro watirikuita toita seko madi kuti tifambe. Kofi rakapinda mumba. Ndakapinda ndichichema tibva kuroad. Tichema tichipinda mumba. Tema yatakapinda mumba. Ndakasvika ndikati na baba shuwa here. Zvinhu zvetwa sei? Vana tikupera so. Avari pakati avo. Ndopakaniseka kutoti nyaya itwe sei ndikati iyo ndirikubvunza. Matoitwa sei one dzinza nepamvura yacho tirikupera. Ndopandora chibhakira kungadonhera kofini. Ndopa ndakasumuka ndikati ko mukundiroverei. Saka wakaona sokunge inini ndakatoita zvehondo navo. Ava ndobva wauya. Ndobva ndorobva ndaenda kuseri kwedhoo. Ndopa ndakatanga kurovana navo. Ndobva ndabuda panze. Right, makaroera nakupi. Panhamba. Kupi. Funyangu. Funyangu, boda ne. Terem zvandiri kutsvaga musiki. Ndiri kutsvaga kuziva kuti nzvimbo yamuntu arinaende yake. Ndosaka ndisandidzisere kuti funyangu isi totito. Right? Muchanobhadhara munhu wakadotito. Ndokurova chituna chiri mumba. Chechitu tinoda kuti urikugutsikana kuti muri kufera nokuda kwavakomana vatata. Hazvisiri zvachakamira. Ndati urikugutsikana kuti muri kupera kudai zvisinei kuti pana muroyo asi urikugutsikana kuti muri kupera ndizvozvo. Right, way forward ndeye kuti munofamba. Ndeye muronga. Pamusoro changamira. Nawewo takamboitaura. Tiri parufu raana mai vavo. Uri wrong, hautaure parufu. That's why unoona uri kumhanya. Uri kumhanya. Because zvezvakuita zviri wrong. Takuudza zvinoreva mutemo. Uri muda kufamba muda kutyisa kuti chiuita pamusha. Murambidzwe kufamba. Endai muona uyo ari kutanga muenda panze muronga kuti munofamba rini. Muzokutaura Takamira handizive matava nhau yekubhadhara. Nhau idzi ini nana kuva nayo nokuti tina baba vari panapa vakatadza kutodzigadzira nhau idzodzi patsaka pake uyu baba vari panapa. Baba ari kupi? Ndiripo pano. Tudze chikuitika pavana vako. Pana anokurira here.
Hapana. zvatichadzwa zvako chichiitika pavana vako ya inini kana ndichitaura idzi mhuri dzangu idzi hakuna kwanenge ndakarerekera asi nenge ndichitaura chokwadi nyaya ichiitika ndeyekuti mukomana anotaura hungu kuti pane patiri kutera but the way anotaura naye hachiripo nekonzero izvezvi kuya kwakaita bhodhi kuti vazosvika kuti vazorwisana izvi kundore mumwe muna hatisiri kuona nezvizvo waakakurova izvezvi ndinda kupinda bhitsa baba kutsvaga mune kuti nemene sokara anobhadhara nombe kuna mama nadoti atitwesisei ndopandikaedza kutsanangura kuti ichokwadi violence yakaitika ndimomene wakasvika inino ndakamira sababa kuti ndakabvisa bhodhi yende so mukomana shuwa akauya akatiwa kundibata kuganzi ndaratuluka yakubata ndakatuluka semunhu ine injari ndakachakutatiwa anga ndichi ndanga akabata maoko ndakatuluka tu but the moment yati manje haana kubvisa bata kamuti iwe panapa hapani violence nokuti iri paruku sabhuku ndaona kuti violence ine handibhoni ndakatumuka ndakaenda kutora sabhuku sabhuku yamone violence ichitika kumba kwangu sabhuku akauya sabhuku akazobiya nematoke akataura kuti iwe sabhuku hautonge panapa orit toda kubvunza munhu akati sabhuku hautonge panapa ada kuti atonge amena ndizive iye ndianoziva tine odi yacho ndosaka ndiri kuti kana zvisina kana favor taura zvokwadi munofana enda pasi pemutemo pe tese tikagara munyika tino mutemo tese tiri pasi pemutemo shabhuku vano marules akato mamboanotangira pese saka isi hatedze zviro zvedu asi tisati takupa goa yedhe yekuti tifambe tangowana kudedza varume uye ati handina saidu atiudza zvakanaka mombe yaukarova vanhu parufu unobhadhara kuna dotito tichamuudza kunyange tichamufonera kuti mombe yadotito ipai hatibhadharise chimina sichedi haticho chechitumire kuti kufamba tinopa inguva yekufamba ine kana vanhu vachifamba havapopote vanofamba vakadzikama kuti mudzimu ikudze zvikunetsa kwete kungozhamura kuzhamura hakusi profita endedzai mweya yese pakereka yese yese imweya inobva kuna mwari endedzai nganga dzisi hasisinga vauki vanotaura chokwadi vamwe vanoparadzanisa mazvinzwa kuti mwana achichemaka wayabva muno uda kutsigira mwana wako wanza zvataura ndo zvandateedze kana tikagara pakati pedu vanhu vakuru nevadiki uye ataura ndiani wako ndati ataura ndiani wako wamudza zvataura ati mwana wako maitira aneta haaite isusu hana kumbomubata apa tabata matauro language yatanga kutaura ndeyatinoshanda naye hatitaurika isina kubvunza basa rangu ndorokutonga vanhu isiri kuti hasi kurambidzai kufamba but kufamba kufamba kweninhaka zvinzwa tiri parufu tiri kuchengetedza mupi pakazofumuka watakati vhesi sekuru tikati taurira vanhu kuti vedzidza vese kana tichinge tabva panapa hakuna ribuda papi toda kugara pasi tionesani watawirirani but takazoshamisika mutondo wamwe takazoti ngatichipinda imba mundirese titaure ngomana akatanga kubata chama pinda imumba vanhu vakabapinda imumba iye nguvayo akutosikuduka akatogara pasi yaita totaura sei kuona pakazindika umwe rikupambira iwo waita kudira sei manje but orit anorwara here ndibvunza iwe right tikuda kutaura kuti musagadzire garaji pasina garaji vanhu vanofana kudzidziswa vanofana kupapasikadziri dzechivanhu chine pamwe pana patina kubatira zvakaita takubatira mabva parefu kunyanguwo ona right but tiri kuti isusu ngatitore zvinyore zvakarema zvamukasangana nazvo asida kutora zvinyore takuti topai munhu wokufamba that's all endai panze kutanga tinofamba sei patinogara pakasiyana siyana ndogara kuguru yanditika plus patinoti family uyo anenge achiramba nomwana wake vachiramba tirangane tikati tinofamba sei anoturamba kana maenda mukarakana kana vadzoka tokubvai zvikuita that's all endai panze endai panze